Yeah, a ninja kid. Your choose spot, your fanta, your level, same Chris. Ini ndinoti maninja ndobva ndati kopi munhu wani hanga kunde vanhu 40 saka tikapatana tobva tangosangana tobva taratidza mafanzi tinodanana. Azvina basa rimuninja wando kana uri musoja wando nyangwe uri wedanger zone wando mafia 19 fire coloso. Azvina basa rimuninja wando kana uri musoja wando nyangwe uri wedanger zone wando mafia 19 fire coloso. Kubatana ndicho chinhu 1 tusaka maona levhagadzira 1 clan copy kutukana hatichadi man tusimudzira rege tovaka nemission nekuti tikadai tingasvika kupidziva patiri kuimba tiri kudzidzisana futi yemageto yutsi vari kuteerera kanziyo tobatana mbare chitungweza nekufiyo. Azvina basa rimuninja wando kana uri musoja wando nyangwe uri wedanger zone wando mafia 19 fire coloso. Azvina basa rimuninja wando kana uri musoja wando nyangwe uri wedanger zone wando mafia 19 fire coloso. Saka mabhanditi dairai futi kila uya pano umboridza futi bada kutukana taramba maya hatichadi kureke zoni mombatana hatidi matsotsi ndinoti maninja ndobva ndati kopi munhu wani ahanga kunde vanhu 40 saka tikabatana tobva tangosangana tobva taratidza mafanzi tinodanana. Azvina basa rimuninja wando kana uri musoja wando nyangwe uri wedanger zone wando mafia 19 fire coloso. Azvina basa rimuninja wando kana uri musoja wando nyangwe uri wedanger zone wando mafia 19 fire coloso. Kubatana ndicho chinhu 1 tusaka maona levhagadzira 1 clan copy kutukana hatichadi man tusimudzira rege tovaka nemission nekuti tikadai tingasvika kupidziva patiri kuimba tiri kudzidzisana futi yemageto yutsi vari kuteerera kanziyo tobatana mbare chitungweza nekufiyo. Azvina basa rimuninja wando kana uri musoja wando nyangwe uri wedanger zone wando mafia 19 fire coloso. Azvina basa rimuninja wando kana uri musoja wando nyangwe uri wedanger zone wando mafia 19 fire coloso.